batsirane changamira ndi ndinzwe feedback iri pale kuenda kupi tanzwa zvakadi zvakabuda pamakadzimwe saka rutsana kudzanira kutsore changamira tamboona na changamira makusi tikakurukura makurukura taita na changamira tese both sides start report tese asi yazosarira pekuti pari kubvunzwa chiremba uripo here kutara gogo chihera tikazoshuwa waripo wari pano nyaya yakamira soyo kwana machona kune nhau yerudzimu iri kunetsa ichakwana machona yatekaidzwa nagogo ndakuirowa hangu muchigwagwagwa sinzi tuti nguva dzinenge dzadini asi nyaya ndiyoyo ndiyo panzi pada kubikwa doro roda kubikwa mbuya vanosiya vataura kuti mweya kana kuti unosiya vataura kuti unganidzai zvinhu zvinonzi unganidzai parudiwa zviyo parudiwa kana kuti angava magwiri kachikutira kuti doro rione kubikwa nepamba pada kubikwa doro pakatochuzwa tikawana doro zvinhu zvese zvaidiwa zvese vanhu vakakwanisa kutaura vakati ndodhonetawo chakati vakandodhoneta chakati ndodhoneta chakati asi anga ari mukuru wavo vachirita chinhu ichocho ndo vanova baba vari apa vanova sapo asi wakazobviswa wavo usabhuku hwavo hanzi amene ustabhoni waunga waitirana nachangamiri wasi kugona kutedzera nyaya dzematari including nyaya yakafanana nenyaya yatirikutaura nezvayo yemhuri ndokubviswa wakaitwa nembe yavo yeusabhuku kutaura kunogwa vana darima ndakaya netsamba iyo ndikapangira chakati zvakabuda mukati medare mbuya vachibata zvavakabata zvichibva pane gona rakatobuda pamba pababa avo ari nyoro paravo zvinhu zvakabuda ipapo zvakakwanisa kuzopiswa ndati zvimwe zvacho ndakutaura muzvidimbo tikurumidza kuti nguva yedu tisvike pane nyaya chaiyo baba vasara nemhuri yavo zvese tatendera dare harisisiri kwamambogarawo sekuti mambogarawo akapotera mudare ramambotasa kuti ewo ndionerewo mhuri yangu saka tisu tine dare ravo tisu tiri kutungamira dare ravo tiriko pakarongwa nyaya yekuti paunganidzwe zvinhu baba vakasvika pakuzvidaira wadaira vanosara nemhuri baba zvavadaira hazvizo zvavari kusara vachiita chiunganidzai zvinhu baba vakati inini kana handibatani neizvozvo handiti izvozvo handikuita izvozvo ndemuvuma handibati handibati zvemishonga ini ndinonamata isusu tiripo zvekuita kunga isusu tiri kusenzeswa ma2 floor atiuta anotonga majoyright kusvika to the extent yaataura pamberi pana changamiri nhasi makuseni kuti vanhu ava vari kutsvaga n'anga dzavo dzavanobhadhara iye murume uyu kana ndichinyepa vadarimo ndipupura tiri kuda kuti tibvunzwe kana kuti mubvunze changamiri kuti murume uyo kuti asvike pakutaura mashoko anotaura kuti kubhadhara kwen'anga kana kuti kudini handichazivi kuti iye musha wake kana kuti dzinza rekwake kwamachona nesu isusu vana mutasa kwaapotera nekutengera kana kuti n'anga kuri kutaurwa kunzi taakuzi tiri kutengerwa baba n'anga yatakambo zvinotipei kwatiri kwamutasa isusu imhuri yokwanagarawo amene kuti mapura machifi manganese kuya kuno kutigadzise nyaya yenyu handizivi baba kuti mubate pa mwanga uri mubvunzo wangada kubvunza futi changamiri wazoita kuti tisvike pauti chihera waripo here tida kunyatsa kuti tizwisise ana machona kana ndiri kunyepa muzondipupurirawo tine avo vari panext penyawo ndo vakamirira chief dharawo vanova ndivo vakamira ndivo mambo wavo pakufambawo kwavaita kuno semaitira tinoita tichiendawo kwavo kana paine chandatsaudza kana paine zvoda kuwedzerwa regai ndisiyireko mhuri asi chandiri kuziva ndechekuti wakanzi wabike asi kuti waunganidze zvinhu ndoyandotanga zvinhu achatanga zvinhu kana maunganidza zvinhu zvenyu hatisuda kuti zvinhu zvibatwe nepwere hatisuda kuti zvibatwe nemunhu achiri kuenda kunguva ndouya kana maona kuti mi muri kushaya vanhu iwavo ndouya ndokunongedzerai kuti unokwanisa kuita ndokwavamba riende mberi asi zvisati zvaitika izvozvo paitova neumwe ari kunzi asisiri pakati pedu akatoshaya ndiye anga ari kuchaira kare kuti dai pambikwa nekuti zvimwe zvatida kuti tichibvunza dai paine pakakanganiswa maoko kana pakatadzwa kana pada kugadziriswa munhu iye anga ari kukwanisa kuti taura kuti endai pakati itai chakati itai chakati zvinova zviri kunzi mhepo iyoyo yakazotumwa futi ikaenda kumonera futi uya futi anga ari panhoo kusvika aenda saka mhuri yanorway haichazivi todini nyaya ingori mumaoko menyu changamiri regai ndisiye kwamuri ndomuka kuti tiende mberi sabhuku ndimunkatotipa kuti zvaapapi zima patakagumisira handiti sanangwairai zvakanaka vainditaura nyaya iyi vanhu ava vanga vachiti ivo ini
bada ndine makona anovadzivisa kubika doro. Inini handibiki doro, ndakavataurira kana ndinonamata. Saka musi wa 4 August chiremba akauya pamba pangu. Auya pamba pangu akafemba kwese akapedza akatigarisa mudining room. Akati izvo pano ndasvika pamba pomutende. Pano ndasvika pamba pomutende. Achibva aenda kudaro. Achibva asiya aisa dhishi rake pasi pomubhedha wangu achiti ndateya. Right. Paakaenda akati musandifonera, musanditevera. Akaenda almost a month. Akazouya musi wa 4 September. Auya musi wa 4 September vakangeta zvokungoti Juma ndisingatozivi ndingori ndega. Akatanga zvekuti ndoda dhishi rangu riya ndikamupa. Rakatooma kudhara harina chinhu. Right. Akati ndoda zvekuti uise mvura ndiise mushonga, oisa ochifamba achiita zvezvaakamboita kufemba dzimba dzese. Saka imba yaakazodo inini obva anditi kurura hembe ndokurura hembe akuti ndira kukukwiza mushonga ini uchiri kugadzira mudzimeni kwakuti kwiza mushonga vamwe vachivototi totsva muoko ndinorwadza. Apedza kudaro ndakagara pabhedha kudaro kuimba yevakomana yakatokurira vakomana vacho. Uyu akatokuriramo akafundamo 6 years achifunda achigara pamba pangu. Right. Apedza kudaro akati ri chiremba uya ati ri achibva aita achida kuda kundimbudikira kudai ndichibva ndancenga achibva adodonda achibva arusa achibva ati ndotsva tikamhanya tikanotora mugomo wemvura tikamudira oti ndopaakaita pasi orutsa achimwa bhodhoro akaurutsa ozoti chibhodhoro ichi ndikati wachiwada papi? Kazi chabva mumhepo ichababa kuti unonyepera baba vangu vakafa sei. Ndikati unonyepa, baba vangu havana chibhodhoro chakadaro. Saka inini ndiri kuti ndakazvitaura futi pandakauya machifu Mutaza kuti kana chivanhu chochiitwa nenzira yacho ndochitevedza. Izvo zvivari kuita ngezvohurombwa hazisi zvokugadzira mudzimu. Wani nokuti vakavaka imba yomudzimu vachiti pane imba yomudzimu vanoomberera mudzimu every day, but mudzimu wacho vanoti hapana. Saka hurombwa. Inini handitendi kubika doro. Ndakataura kuti handibiki. Kana ini ndisinacho ndinacho ngavabike doro. Handirambidzi muntu kuti abike doro. Kwete kuti ini ndibike doro. Kwete handibiki. Ndamuka ngati dai. Imi mamunonzi bikai doro. Asi zvakanzi kunofanirwa kubikwa chii? Zvekuti chabikwa nani? Imwe stage handipatarwa kuti pakakanzi pachanongedzwa unhu anoti vanobika. Makangobika here. Kana zvakadaro ngavabike. Asi Baba ateeresa. Handiti. Mukasateerera manje. Pano tinoripisana baba. Vasiyana zvamunoita muri kwenyu. Teereresai. Kuda unhu anoteerera. Zvakanaka. Nemunhu ano. Teereresai mbomira hamumisi mambo ari kutaura baba. Mapiwa nguva kuti mutauri. Isi vanhu vari kuenda kumberi. Handiti. Zvakanaka. Nyaya yenyu yakaunzwa kuno for a purpose. Zvinenge zvichibatsira mhuri handiti. Mhuri haita zvekubatsirwa nenyaya yekuti pane munhu wani ari kuoma chi. Tinotozama zvakataurwa izvozvo. Tozozvitarisa kuti zvashanda here kana kuti hazvina kuti kushanda. Apa ndapo kwati muchasvika pekuti takazonzi nacho here. Pabikwe doro handiti. Doro ramiswa nei? Da pamusoro shumba. Vasati vandoda kutaurawo. Pamusoro emhuri kwaMajona. Ndifunga pane zvataita handina kuita usiku, ndaita masikati. Ndochekutanga. Ndifunga taitowa nemedia. Kana ichizotibatsira nemavideos iya inogona kutibatsira. Zviri kutaurwa nababa ndinotipukanei nazvo. Zvokuti ndakateya zvokunzi mumusha wemutendi harina kubuda shoko richidaro. Tasvikapo tichida kuti tibatsire mhepo, tokona mhepo yakakura. Kwakuti ndipei hupfu, ndipei sauti zvaibuda mumba mavo, hamuna mushonga wakakandwa mudhishi. Ndobva tasiya tateya tikati ndipei mutsvairo. Tikasiya tateya nemutsvairo. Taakudzoka futi. Zvauri kuti ndakakwizwa musana nemushonga wakanzi ndazonzi ndatsva handizozinda ndiri spirit. Isalt necooking oil. Neplate yakazoramba mai. Salt yawo yemumba necooking oil ndo yakakwiza baba. Zvakazoitika handizozivi ndiri muspirit.
asi media yaitora pachapter yega tichiita zvatatiri kuita. Matsanangura ari kuita baba andioni ndasingafungidziri indanangonzwa kuti mhuri yekwamachona ndatoshamisika izvo pano kuti chii chiri kunetsa, taifanira kunge tichienda kunobika doro. Asi pamwe kumira kwangu aita ndandati pamwe mushazha wazosviba, asi pakatombotora nguva yakareba zvakare chisarai muchiunganidza zviyo nenjera kuti tibike doro. Vana sekuru vemusha vanga varipo, vana machona vese nasa machona vanga varipo. Pandaipinda mumba door to door ndaifamba nevanhu vanokwana 5 kana 6. Kamera iripo. Baba vakakurwa hembe dzavo dzese zveshuwa akagadzikwa pamubhedha. Zvakazoitika kumashure chinogona kupupurwa pamwe nemedia ndo yaitora. Kuti zvauri chera akazopinza ruoko uchakazonzi chinhu cha handizvizivi. Bai vakapupura mudzimai wavo vakati chinhu ichi ndaichiziva chapedza mhuri yangu. Akapupura ega chinhu ichi chapedza mhuri yangu. Zvese izvozvo zvaitorwa nemedia. Saka ini pandanchitokumbira Shumba iri dare ratondiremera. Raane nguva ndakuda kuti ndichipedzawo dare iri ripera. Tonoti zvikushanda ita zvikuti hazvizi kushanda ndiri. Sandomuka semataura aita chiremba. Zviyo zvakwe maunganidza here zvinhu. Zviyo isusu takasanganisa. Asi takuenda baba mutape varipo, chief varipo na chief varipo. Vakabvuma kuti tichasanganisa. Zuva ratakazopa kusangana. Baba vakazouya ndo pavakazoramba kuti inini handibiki doro. Kwete sezvavanongoita izvo. Ava vatopanda vatopamadzana. Kana ari anenge aine zvinhu zvinonetsa, but ini ndikuka doro ngaribikwe. Harimiswi nemunhu. Kana uyu munhu ari anenge aine mhosva ka. Ndada kuti ndimbotsingira zvekutaura panyaya yakamisa doro kutisabika. Inyaya yekuti pakanzi ndakaunganidzwa zviyo zvekuti doro richibika. Vese vakanzi umwe nemunhu unobvisa chinhu. Saka ava havasi kuda kudii. Sei musiri kuvisa mari Musi wakabvuma. Musi wacho wakabvuma. Ndozvo vanongoita. Musi wacho wakanga wachida kuti vaite contribution yacho. Funga ndakaenda ndindoona kuti zviri kuita here zvakataurwa hakuna kuitika. Vamwe vakabvisa, vamwe vakanyoresa kuti hasisi tinobvisa avo havana kubvisa. Tikati funga vachambondoronga nemudzimai wavo, patichasangana kwekupedzisira vashabvisa. Patakazosangana kwekupedzisira kwacho ava vakauya vakaita chinhu kana zvavakambotaura. Inini wacho chaichaiko kuti Shumba todini mati kudini vorisara vakati zi kusvika tati no ngatibate anani mambo mutasi vatipedzisire nyaya iyi vatigadzisire toita sei zvataifunga kuti zviiti zvakatorwa nechiremba zviya hazvisi kuita. On top of that, pandakaenda paruziva tibate mambo mutasi ndakazoendako wandifonera ndikaendako ndichisvika ndakuenda kuzosamona kuti vaone kuuya pazoitika mainzi ndaitika tatadza kuita tichimisa mataura tatadza kuita for tichidzoka kumashure. Baba vavo vachinzi washaya ndichiuya kuno ndichiitaura futi kwani zvaitika kwaitika nhamo. Vakasvikira pamba pavo baba mumba wari kudzana wari kuimba wari kuti paine chechi wakakatapira panze wadigechiramba ndichinisa samo avo baba vari apo mukoma wavo kati munin'ina wawiri iye wacho angini zvashaya hapana kana kuti ndikati panapo kubuda kutara pana pane ndiye angati ari kubatwa maoko pane hama yake yafa pamba pake anekereke uyu ari apo kandikunye pangapupura chokwadi uyu kandikunye popupura chokwadi musaise mhinduro tikarasikadari tira kudzoka saka zvatikusiya tati taronga semhuri isu tikabva uko nedistance changamire panoda kuti muone tikusiya taronga chataronga kuti teti mhuri imwe chete zvotirerutsiwa kuti chatasiya kana charawana chihera mochisara muchichibata ini samambo mutasa ndirambe ndikugara iko kuti mondichengete kunogona kukudhurirai bhozi ndikazogara futi pamba peuyu achatanga kuti ari kuuya nani ndichandauda pekuti ndinge ndikugara ndega panova futi pekuti zvava pane kufamba kwandikuita ma2 floor wabvunza kuti wane chaukandipere chigumbo kana kuti ndiri kufamba wari apa baba ngawapindura rapo ngatidzoke pauti muri kuona saka zvoremera zvodzoka zvoremera munhu ngatidzoke panyaya baba problem yenyu pakubvisa zvekubvisa vanhu
inini handibikiri mudzimu, hayi handibikiri mudzimu. Icho ndo chokwadi. Ndine freedom of worship, munyika muno mune freedom of worship, ende uyezve ndakazouya kuno ndatotora peace order kare, kuzouya kuno vochinja dare handipi ndakatiuza kwamaita muru. Sorry, ndati kuuya kuno uko vakutadza. Havana kutadza, havana kutadza. Akatipikira mikotoka chitora chinhu changuda kukuona asi ndakachitora. Kana handina chini chokuveza ngechake kana akachitoro zvakanaka ngezvavo. Mimi bambo kuno kwakuitizva Musi watakaenda ora handibiki manje. mafreedom zenyu anoda kuti aremekedzwe. Asi musakanga kuti freedom yenyu isakanganise mafreedom yevamwe vanhu. Handiti kodzero dzenyu toda kudzikudza, asi kodzero dzenyu dzisakanganise kodzero dzevamwe vanhu. Handiti tofanira kuti imimi nekodzero dzenyu that's fine, asi musakangana kuti yo freedom asi vanokanganisa mafreedom emhuri dzekutambudzika. Handiti nekubvunza kuti hapana zvamunoitwa, munokona kusaitika zvamunoitwa papublic panapa, asi pane zvinogona kuitika zvakawanda. Handiti tisadhererane tisaisane pamwedzi kuti ndaupurwa kuti une mhaso, bhozi kune majaindi makuru, kune majaindi matete. Ana Goriati vakanga variko, asi ana David vanga varichi gona una gona wake. Handiti saka masimba iwayo aretinerarisirudado tine kuti mhuri yekwamachona ibatane ibatsirike. Imimi kana makazvigadzira zvekuti mhuri iyi inofanira kupera yese, kupera imese, because inini zvamadaurapo ndio zvapo Handizopitsangambire izwaivo mataurira muri kuita changambire izwai. Inini ndakati ini dora handibiki, ndakatendera kanga kuti uye panapa tatotaura haribikwi niwe doro kwagara wakunobikwa doro nevarume. Saka ngavabike, handina kumbovarambidza. Hamusiri munodaro mambo anofanira kuchenura musha, wakafanira kubata njera yekuchenura musha. imimi. Saka unozwi totombomuvharira tikati tisivakubatsiraka vanhu vatiravela uko vati isati daro manje. Changambire ini ndakauya kuno kairi ndozvinyorerwa pasina nematare azvo. Nyaya yacho iri kuti vanoda kufikisa inini, ndozviziva kuti kuiswa kuno kuda kufikiswa. Ndakauya musi wa12 ndikauya musi wa26 nhasi ndauyazve kuri kuda kundifikisa. Aiwa handimupi unondifikisa, but vamwe vacho ndio baba wakuru, ndiye munhu mukuru. Tupinda sei usigazivi tungamira kavumu yako zvinamba muningina wacho aripo ana muningina ndingati ndichida kuwedzera matauriro avari kuita sechokwadi chavo. Pari kutaurwa nyaya dzedoro panoita sokuti pari kutotirasisa. Nhau iripo ndeyekuti vane mhepo dzavanofanirwa kutaura nadzo avo chiremba vakazoti kuti dzitaure dzinoda zvidoro zvakati saka vanofanira kuita chenura makwara kuitira kuti mweya dora ari kuramba kuti muri chenura vabate zviyo zvechenura makwara rinori doro ndo pane main point vari kutiza napo. imakomana murume uyo munotenga zviyo moisa momubata unomubata mubata zviyorwara mbuya kana gore takarwa naDavid ndigoriati ero unomanya bozi kana kura anenge abata ndokubatisa changamiro ndokubatisa unomhangara but wabata ndodzidziswa kungwara nenere tiri papo in terms of procedure ndakudzai zvekuita handiti doro anobata uyu achidasikadii anobatiswa nemi amatatu bozi kana ari kuramba muda kumukumbira achiramba ari hapana zvatomita achiramba ndakati zvangu zvese ndobvisa musiwo chiremba zvinoita here uyo hadi hazo
Uine zvaatori nazvo uyu. Nezvake izvozvo zvinongazimukwazvo zvinhu zvomutsangamidzi. Baba aripo anosekerwa ngabate zviyo doro ridipe nzira. Tinotenda kune mhepo yainzi inofanwa kutaura. Pane mhepo yaruza. Saka mhepo inoenda kwaari. Mhepo inofanwa kutaura. Teerera ibaba. Inofanwa kutaura naiye. Ane mudzimu anofanwa kuita face to face. Iye akakanjera. Pane pachatsunurwa. Pane pachatsunurwa. Paruto Ndo pane kiya yake ipapo parobata kiya ipapo. Pane breakthrough yefamily. Akabata njera nyaya chadi. Akabata njera hapana zvadini. Handapambira mahara zvekuenda kwandikava nerekunyepa kunogwere risina kutaurika. Rimwe gore mbavha dzaenda kuba muzvinga. Bhenge raivhurwa nechigumwe ichi. Fingerprint handiti. Harivhurwe nezvimwe zvinhu. Kii kana chii. Paipana kuenda chii? Chigumwe. Wakomana wakanochidambura. Chikauyiwa. Chikazinga. Bhenge rikadini? Rikavhuri. Saka ngapedza nemi. Hani manzwa? Ndapedza nemi. Isisi takudi. Ende yamunobika doro iyi. Murume uyu anobata doro. Anobata wamajaenda aripo panapa. Anobata jero. Kiri ipapo ndakungurumbotaura. Mambonzwa ndimukoma vangu vakatichengeta panguva yacho. Tatisingazivi kuti vanotichengeta nezvimwe zviro zvavanonga vakatsvaga panguva yacho pageneration yavo. Zvinoitika muchivanhu kuti vanhu vaitorawo mishonga yemalaki, vaitorawo zvimwe zvese zvemalaki pageneration. Ini ndakatumwa ndandiri kuSouth Africa, ndakatumwa nemwana uyu enda kuna koma venyu kana vasina mari ndovapa mofamba mugadzirise nyaya iyi. Ndinokutumirai mari kana vakabata zvavakabata ngatichizvigadzirisa. Hapasadiwi zvomutombo kurarama kwedu. Saka baba ava munin'ina wavo watakabva kufusira vaikwikwidzana pamushonga. Saka iye takauya naye apa achita songa airwara. Saka munin'ina wavo wakazotoenda ava voshisara vakatobata matomu ndokusaka vachibheja. Because munin'ina wavo last week takabva kundopedza kuripa. Atoenda tatomufusira takabva kundoripa about 53,000. Vanotora mushonga yavo isingadi kuti baba vaite zvemudzimu. Saka ava vanotoziva mhiko yavo kuti vakangopesana nemhiko yavo upenyu hapana. Uyu watabva kundofusira wakataurirwa kunzi zviro zvake akazvisarenda aiti 3 years unoenda nokuti vanorarama neropa revana vanenge vachifa gona rinenge richitora ropa ivo vachitora masimba. Saka vakarasa zvinhu zvese zvinoraswa zviya hapasisina chipenyu nokuti vakaisa mhiko. Saka mukoma kana vasina kuisa mhiko chinonetsa chii? Kungotevedzera chivanhu vodzoka vokuchechi. Chinonetsa chii? Pamusoro echangamiro inini ndine 35 years under steering. Mukudriva kwangu kwese makore ese handina kumbotsika munhu kana imbwa handina kumboitsika. Handina kumbotsika, handina kumbouraya kana chii. Ini handina kumbokamba. Handina kumbokamba. Ndine proof youpenyu hwangu kurarama kwangu kwese. Kana zviyo zvako. Manzwa zvandataura. Patapa chamutsangamire panotoda rubatsiro rwenyu. Izvo takasiya kumapurisa vatitaurira kuti okay nyaya yemu taiona because izvo tiri pakutaura kwatiri kuita Tsangamire. Nyakufa uyu anonzi wakafanira kupondwa neni handiti. Handimbaona picture yamaratidzwa iyi. Ndakatengera baba vangu tractor ndikavapa drive handiti kuti vapambe drive. But baba vangu vanga vane nharo dzokuti vaiti driver uya ndaibhadhara nini pamwedzi. Voti driver uyu usadriver tractor yemwana wangu. Iwewe wakapata una mwana anokutengera tractor. Siya ndidrive tractor rangu. Baba vakaenda kuHuni vakaputuka pabridge. Ndo pane foto yaari kukupai. Ndikazouya ndikafonerwa kubva Joni ndikatora baba ndikativarapisa. Kuvarapisa nhasi uno ndirikonetseka kuti mafoto awa amatora kupe ekubheuka achiti ndiye ndakarova baba pamafota. Inini mashoko ababa vangu vechifa after baba vangu tava disarma. Baba vangu vazoniti mwanangu ndaiti singazivi kuti zvinhu zvandakabata izvi zvichaafekta iwewe. Mwana wangu ndiri kuona une future. Chimira ndirasa hangu chini zvinhu izvi chindibatsira. I think kuti ndakafamba takandoripa. Baba vangu vainge vane mushonga wemubobobo tikandoripa. Baba vangu vainge vane mushonga wembeni tikandoripa. Baba vangu vaitora vakadzi vevanhu vakadini vakapirwa vari vakadzi ven'anga tikandoripa. Right tikabva tikaenda makasiyana siyana. Zvimwe zvacho handichatodini handichatozvizivi.
asi baba vangu vakazosacrifice kuti mwana wangu haungafi. Ini ndaitotarisira kuti iwewe ndiwo munhu achazochengeta pakukura kwandaita, asi kuuya kwawaita nemarwadzo akutaura emabaya chindibatsira ini handisina chinhu chero izvozvo. Ava mama vanhu vaiva chiona mabuilding amudhara wangu akatozi for sale, vakati no, ukabudisa mari kuti kanibudisira mari building yotora, wabudisa mari building yotora. Handi muri kuona kusvika tapedza atakapedzisira kundoripa kunonzika kachinya mpapa. Baba vangu vakabva vataurirwa kuti mukuru pamazuva ene zvinhu zvokupedzisa pamusha 1 pane patakandoripa 4 times. Pamusha 1 patakazoenda kechi 4 baba vakabva vabvuma kuti vana vangu mazondipedzera apa ndo panga pari simba rangwa. Vakataura vega pana mambo kugara kuti mambo inini vana vazvavaita nzira dzavafamba nadzo ndo mandakafamba, asi ngatichitoita kuti zvidini zvipere. Ndaona vabatsiri ndaendawo ndoenda ndosiya vana vangu vakadini vakagara zvakanaka. Zveshuwa ndo zvatakaita. Anditi mazuva kupedzisira gore nei vakatanga kusimba dumbu ndiri kuSouth Africa. Ndakambodzoka kuSouth Africa timbo refresh ndobva nazofonerwa munin'ina wacho uyu, vanin'ina vacho ndo vaienda vachindora nemukoma wacho. Ava babava havanambobva vambosvika pamunin'ina because vanhu vakanga vagara vasikadini vasikachayisani pamutombo, vanhu vagara vanga vasikakudzani pamutombo. Izvezvi ndakutoona ndikutonyatsa kuona kuti babava ndokuti munin'ina azotanga kuita zvemushonga anga atoona nemukoma because baba vangu vakakura nababava kubhulawayo kwavaita. Saka ndo pavakatora kuti ai mukoma wangu unorarama nei nembinjiri, ndo padzakatanga kuaplaya chini mushonga. Saka vanhu vaigara vachiklasha nemushonga. Saka inini ndakazoti zvadaro baba vozondidaidza ndotsenderwa mafoto ndiri kuSouth Africa. Ndasenderwa mafoto saya ndoona baba vakasvimba dumbu. Ndati kusvimba dumbu kundikwei? Ndobva vati no, ndiri kusvimba dumbu. Ndakabva ndazotipa dumbu iroro ndobva ndati baba drive mota muende kuChiredzi, muende kuChiredzi. Vaenda kuChiredzi maresults vakasongondipa maresults kuti no baba vanzi chini. Vakamwa doro for long time. Vakatondipa maaudio nditori nawo ndotomavhura izvo maaudio iwayo mumaswe. Pavakazotodhenwa mvura ukazoexpanda madini mabatsira. Munin'ina wangu waenda deni kuchipatara ndikatodhenwa 10 liters dzemvura mudumbu. Kuri kunzi ndakamwa doro kare, asi ndatoudza dokta kuti ini ndakatanga zvematripati 1974 ndichita zvematripati. Saka ndaibika doro rechiwanderia ndodoro randairarama naro kusvika izvozvo. Saka zvaatotaura zvokuti liver yangu yakuafectika is true mwanangu, asi pawatoita ipapo padini ndobva ndazotenga ngwanda emapirizi. Andimboziva mapirizi anodhura kunoko, ndobva vanditumira masembos kuSouth Africa, ndobva ndatenga ndobva ndatumira mapirizi kamusana. Kutobva ipa ndakatanga kutodini kutotaura nabangu, babangu vai votopika votofamba. Kare votondidaidza ndiri kuSouth Africa voti chiuya tidini tindopedzisa zviya zvakasara mwanangu, ndichitogara zvadini zvapera kuti tichiramba tichikaimana sezvamaindiita zviya handichadini handichadangu ngandichipedza zvini. Ndo pandakazotouya pandakatoti ndichitosvika urwere uya wototanga. Ndo patakazouya kunoko tichitouya kunoko vakauya but vakatouya vanga nyama dzaizotanga kutozatoneta tositodzoka takasara kuzoita amwe matari nababa nachiremba nachief. Baba vangu vanga vasikachata atendi chero chief yaiti vakatondivaona chief vakavaona kosa no ava ngatichivasiya munhu wako kwadziwa kusvika vozondishedza after chiremba vako ukazaa mwanangu zvamuri kuita sezvo handisina chiro. Pakazouya mai nini mukadzi wababa anga achigara nababa, ukazi mwanangu baba ngavataure zvinhu takadaidza maprofita esabata ndopinda. Pakabatwa mhepo iri kutaura kuti iwe sezvo wakambondirapa nemushangu nemushamu makumbo paya, asi izvozvo mhepo yakusimudzwa nemukoma wangu wakuti inini unoda kuti ndife, kuti mangwani pazosatsikiswa kuti inini ndakafanei nokurohwa newe, asi handiso. Saka ndaida kuti ugare makadini makangwara. Dai maita kuti doro rataurwa nachifi mukasire kutobika dorero, mhepo akataura nayo doro rako. Saka uyu akazobva atodini aramba kugara kusvika mudhara wangu atodini atofa namanje mhepo atiunapo totopera. Vakati vanobika doro ngavabike doro. Kutaura kudai dhoketi ririko kuchisumbanje romukomana rokurova kaakaita baba vake uyu. Maresults anobuda after a month. Ndini ndakaendesa munin'ina wangu pari kuti tichazoibatai ngatipedzire doro. Ngavabike doro rirubikwa rini
munhu wese aisere ruoko rwake Angosvika 120. isai ruoko rwenyu panjira baba kana kuisa $1 kana $2 haina handisi Vakataurirwa Ndona kutora chokwadi havatodi nokuti Ina vanoziva handisi kana kuti kudoneta kungodoneta inonzwi manjika nete pachivanhu inonzwi ndogomo riyani vaitaurwa chituru saka vanhu vanofanira kuti varizive kuti rakatotaurwa kana kuti gomo vazukuru ava ndakafamba navo kurigara kainzi iri gomo rokutanga romakona iri rasarirwa iro richituwira mumbozorikwanisa ravo ava mukwasha shuwo ndo ratinesa kubva kagara kwakusvika kuno ava mukwasha ava vafa vapedza zvinhu zvavo zvavaishupana nemukoma wavo zvino mukoma wavo wakuramba nazvo izvo vanorwarawo mukati menyaya iyeyo vana avava vazukuruwo vangu wenini mukunda wangu ndi akabara uku vatoshayika vakatowanda vana vamukunda wangu saka michindiona ini ndichifamba navo ndino izvi kana kuri kutauraka ndinombotaura ndichitotya kuti mukwasha vachandirambidza kuti hauzi wefemili yedu ndichitya mapoindi angu ndakatanga navo pokutotanga ndini munhu akatanga kubva kuSouth Africa kuti ndabva nemukunda wangu airwara kusvika ivo vavaka imba yavo munyumba yemukunda wangu kumba kwangu vandodira mudzimu wavo pamba pangu pamba pomukunda wangu muzukuru wangu wacho asipo ari John nyamasi unova kutanga kudai kurambira inini kutondivhiringa kati tichifamba tisi panapa sinyaya yakatangwa ndini ndo vakatobvisa musha wake saka gomo iri rakagara rataurwa kuti iri maripedza iri asi iri ramakukwira richitu iri ndo romushikakarizo rikwanisi iro ndo rakupedza vanhu kutaura kudai zvinotondishamisa sinzi ndakabarwa muno muZimbabwe kuti nyaya yangu inotongwa kuno iri kuno kwa Chief Mtazi iri kutongwa futi kwa Chief Garawa mhosva imweyo iyeyo iri kutongwa kaviri kuti kwa Chief Mtazi iri kuno kwa Chief Garawa iri kuno ende ndotenderwa kuti ndibvisisa ava ngenyaya dzotongwa kaviri tichada kuzoona kuti nyaya inombotongwa nemadzishe maviri iri nyaya 1 yakamboita sei. Nyaya mutara yakanaka cheche yamuri kupinda mwazha dzinenge dzaita kunga mbiri kana kuti nhatu kana kuti muri kupinda ipi yacho yamuri kupinda tinoda manha tinozvatida kuti tiite nandipindikoko baba kati ukubvunza ndida kupindurwa zvatikukubvunza tinobatsira tende pamberi hatisi kuita dambe zvatiri kuita ndati muri kupinda po yaposto mwazha ipi yevana here yaposto yacho here kana kuti ipi yacho tida kufambidzana yababa wacho fine it's okay ndandende kubvunza kuchangamira tonotoita sei watotifonera tofona ikoko wabhadharwa mari pakutanga wakatadza wopedza mwedzi wese usina kubata chinhu chacho wozoti wabhadharwa mari after month wouya woyepa ukaisa chibhura chako chibhodhoromo unofunga kuti ndiri benzi rakapusa wanga wabhadharwa mari irya mari yako chete hapana unokudhimanda wakatoita basa irya mari yako wakasununguka havachaidhimanda pamuri kwestirwa zvakaitika baba ava vakaenda kuchechi yaPaul Mwasha ndokubva vasvika iko ndokubva akaziwe shedza hama dzako takuona uda chinamato uri kuchida but tinokumbira kuti uye ude kushedza hama dzako ureurire ukwanise kunamato vakazotiza vakabva vazoenda kuchechi yemwana wacho kuchechi yemwana wacho muarea medu mune gungano ririmo ichechi inongonamatwa zviya zvokuti vanhu vanoenda kuchechi handiti but kusina any muprofita kana uchida muprofita anovabatsirawo kwanditi anotobva kune kwatari kana kwarari saka chichechi chavari kuenda vachindohwanda baba ava nditi chichechi chasina nemwe yatisinga vaprofiti saka ivo samtape vane right yekungoenda kuchechi nezvinhu uchivaraidza nguva kuti yanzone ndofungaone chaanacho chacho chavakasara nacho chavanacho icho chekuramba kuti vaite zvese ndakabudisa chibhodhoro mubra chibhodhoro avasimbuya vakachibvisa chibhodhoro pakabviswa chibhodhoro nachiremba wekweda nditi chikabatwa chikafana chibhodhoro icho pachikapiswa chakauraya munin'ina wangu izvo zvimbuya voya vobata gona vochingopedza kubata gona baba vangu vofa saka muri kuona kuti each and every stage yakubatirwa zvinhu zvake
tiri kusafutekwa changamire regai ndikutaura chiti kutaura kudai izvezvi vhiki rapera kana kuti kuswera zuro vakaenda pamba pomunin'ina vangu nebhongo vachida kuti variuraye. Mukadzi wacho akati kwete hamungachaurayi futi bhongo panapa, makambodarozve mukatora huku mukachekesa mwana wangu akafa. Nhasi mauya zvino zviri bhongo panapa kuti muchekere panapa, ini ndakunamata amene kuti vakandorichekera inyaya yavari kutaura inyaya yemhete yakanga yakasiwa nemufi baba veana. Mukadzi wavari kutaura wemun'ina wavo imanina. Saka patakaenda kuperekedza mhete kwakanzi right mosvika kuti zvichiperera mudzimu uchatadzoka futi pamba penyu munofanira kutsvaka chimbuzi chakaita so chibhongo chochekwa. N'anga yapere yauya nemudzimu yoisa mushonga wainoisa mogeza mhuri yese. Ndo zvakaitika izvi masikati machena. Mukadzi wacho vanotizwai wakaramba ndiye aitotipa madhishi nechini zvese vakatogeza pasina zvese zvavanokutaura izvi masikati. Saka iyo anenge asipo vanozvinzwa sei? Saka kuti iye une matreka akanotitreka pane zvatoita zvese takatrekwa takatonamirwa matreka chiripo chiri zvinhu zvake zvinomuudza. Akazviona makamuona akazviona akatotanga musharukwa musati akatouya kutoti mbuya dakona mukachibata kuno umwe akatombouya akasandura mazai akai matombo akaita mazai kunyeperwa vana vakakutanga udaro takazviona kare ngabaposa zvinhu zvinoshandurwa varuskima uchida kundotsvaga basa ka kana uri mbavha unoziva kuti wakambombaka unotoramba nefingerprint auendi nokuti unoziva kuti ukaendesa fingerprint unodini saka zvakangofanana nezvi usina chauinacho chiremba vanongouya pa vototi gegedza tese iwe une chakati iwe une chakati une chakati tapedza tondogadzirisa semhuri. Saka izvi zvinongorati zvinopachena kuti zvine mhiko yokuti munhu paakazviita wakasaina nelife yake, saka haangambobvumi kuzviita unototi mumuperai kulongera mbavha makatarisana nayo hamuwini haipapo chokwadi mambo kulonga chako chaiwo hai chokwadi iyo muda unoba bhengi na bhengi manager. Aiwa isi tiri papo chief sorry papa engulo yamuri kutaura ndaizwa takaenda kukoti nenyaya yokurwisana kuti tigadzirise nyaya idzi tikapihwa ma5 years suspended jail term yokuti inyaya ichigadzirai pasina kurovana endai kumatare vana chief vakubatsirei. Saka ava baba hatina kumbovaisa ruoko kana kuti kudini, izvozvi vatotaura kuti vane peace order. Tiri kutevera zvatakataurirwa kukoti nokuti kokutanga taenda kukoti saka akasunga munhu wese maoko nemakumbo. Saka kuti tivabatise njera tatova violeta vanotisungisa. Pane zuva rivakabvarura sheti yavo vega vakaenda kukoti vakaenda kumapurisa kuti ndabvarurirwa chinhu but manje vakaita unfortunate nokuti chifu vanga varipo ndikasaseka vanhu vachinyepa pachena chifu vanga varipo vakawitnesa kuti aiwa vabvarura vega kuti vatisungise. ndikasakuseka vanhu vachinyepa kudai unoti munhu wakapondwa kudai uyo maona pafita mozoti kai wakafa ega ungafa ngechirwere. Munhu wakapondwa nemapfiwa ropa rikati chururu zvomunoona kune rukuza akadeclare kuti tiende kupostmortem handiti takaenda tese zvatiri tese nachifu varipo mapurisa aripo 3 akabudisa kadhi dokta anga ariko kakanzi dokta ndoekopi haatauri shona haazwi chiyungu wekucuba akati zviro zvose zvamunondipa izvi haisi evidence yokuti isusu ota tatogadzira makadzi ekupi akatairapisa baba but patairapisa baba mudhara wainga sikatosiya kukazi zvese zvitorai murase hazvishandi chimirai ndiite basa rangu ratakafundira risinei nemapepa muri kundiratidza. Ndo paakazouya akati no
zvandaona inini pamunhu ndaona pfungwa dzake akazofanira nechaiti pfungwa dzasipesa chini mubrain zvaiti chasara tazotora chini tazotora muura nemapapu because muura make mange mune zvinhu zvakasviba ndichazokupai maresults chini after 1 month asi chikonzero kosi manje yokuti muende kuti mukwanise kuchengeta munhu imeningitis saka maresults anomirira baba vabosi isusu de kuri kuti yakaita negative taifa kuda takatovharirwa bosi mapurisa ainge atoripo mapurisa akazoya futi akaadresa because isusu takazochizvaramba uko takazomusiyira chitunha kudhara isusu totodhiraivha totouya tikati wondiwati pakosti yekuti taitaronga kuti tivige munhu wondodeclare kumapurisa kuti muina wanga wakafanira kurongwa mapurisa akati okay ngatiite bosi nyaya yakatorongwa kubva kuharare kusvika yasvika paprovince ndobva yafonera chini polisi tichitoronga kuti mangwani tobva kuchengeta baba tiri pakuronga I think kuti mudhara wainga ane vanhu pakuronga vataita vanga varipo takazongoti tatopedza kuronga takutofonera wedhafs kuti kuma3 tiende undotora chitunha kuma10 panai tichironga takasitoona mudhara watosvika nemapurisa nefemu tikati pamwe waya nemapurisa nenyaya yekuti unotya kuti aswedere patiri pamwe vada kuti mapurisa ati vigai munhu chini murunyararo takasitozwa mapurisa akutopa chini speech yekuti zvese zvamuri kuronga izvi zveburial stop saka takumbotobhuka kuti munhu aide kuti postmortem ndokubva vatobhuka same day ndokubva tazopuka musi wa10 bhodhi yakasonitorwa musi wa9 manheru ndokubva taenda iye ndokubva aenda nebhodhi takandosangana kuharare pahospital tasangana kuharare paya ndokubva azobudisa zvese izvi tikabudisa nematsamba takabva nawo kadhokta palast urwere because mapurisa akazobvunza kuti makadhi ekupedzisira pairwara munhu aripi tikati no taingomurapisa kumadoctors yange yatova chini home chini best care saka ndokubva kazositoda chini umbohwo iwona ndokubva tandogadzisa umbohwo mapurisa asati atoenda takandovapa file vochisvika zvese makadhiwo akabuda futi kunani uko uye akati bata izvozvo matishandike zvinhu izvi chinhu chauraya hazirevi kuti munhu akarohwa akabuda ropa oro munhu akaita accident oro akaita chini oro akaponda hazvizvo zvingandiratidza kuti munhu wakafanei inini chimirai ndidi ndivhure munhu ndichione chinhu chakauraya munhu ndo pakazoya kuchizi meningitis plus matumba ainge akadini akasviba nemapapu pamapapu ndo pakangosara tipuwe maresults kuti mumapapu chayakasvibisa mapapu chini matumbu chini asi kozi yakauraya kakanzi meningitis kozi chitoendai mundoviga munhu ndokuti taitwa kupostmortem saka baba murunzwa sei makagara baba murunzwa sei ndiri kuteerera vanoda kubika doro vabika vakatoreka because mukoma wakangwadzira zokopedza vanotauraepo pano kuti zvinenge zvakati mberi hakuna zvaanosimudza unoramba kuti kutanga kuti handii yairifaotogwa parapachiperera pakumba kwedu inotonetsa aitorongeki kuno kuti noya futi pafa umweni pakatotaurwa kuti mukatononoka izvozvo pari kuwa munhu saka munoda kuti tirambe tichipera here vana mama ariye munhu ane zviro zvake bcause ndiye munhu ane zviro zvake ndiye munhu airoya behind vamwe vanhu saka izvozvo wakatsena ndikuka kuti ngatimboatichai tichimini adu anzei kupi wakuya gadzira after 2 weeks panofamuta after 2 weeks panofamuta after 2 weeks panofamuta inini ndakashanda 35 years ndichidrive handina kumboita accident handina kumbodeura munhu handina kumbouraya munhu mukoma amira ndichivataurira munozviziva here kuti ndakaenda kumba kwenyu ku4 weds kuSouth Africa ndikasvika ndikataurirwa nyaya yenyu yemagonyeti muri ati ndiitaure panapa akuchitaura ndakasvika kumba kwenyu kwemwana komana wenyu ndikasvika ndikaona muroora wenyu akanditaurira kuti baba munini garaya akatenga 2 liters of coke akati maita masvika pano akatanga kunditaurira nyaya yegonyeti rakanoka injini rainzi rakaonekwa rakudhiraivhwa ngegudo parutengapo gudo rakazotadza kuona kuti temperature yakwira gonyeti rikazondofira pachini nanhasi gonyeti harigadziriki saka imi zvinhu zvamunoda kutaura tati isusuka gadzirisai zviro izvi mushonga yemakatora ye35 years musingaiti accident
handimi maidriver zvinhu zvaidrivwa ngemushonga saka expire mushonga iwe siya zvekuita kumakuvana sekuru wachinoomberera wachitora mavhari iwe hazvikuwanisi mare izvi hazvikuwanisi mare siyana nokuita kumakuva uchinotora mavhu ana sekuru siyana naizvo mushonga wako waexpire zvinapenda kaikazi zvawakashandisa uchidriva mabhonyeti uchafira musango 25 years usingaita matiriyotoyo inini unonyeba haumbonyangarisa inini zako zokunyangarisa ropa ramba haumbonitori asi rangu rauda kutora uritori haumbonitori ropa ramba isisu ndofunga tiende mberi ka hatitofunga zvakafanana handiti saka usiri kufunga zvatiri kufunga ngawabve panapa umbomira pasei tataura tatadza kuwirirana handiti wasi kuwirirana nezviri panapa famba imwendi because tikaramba tingoitirana takadzokorana tichapana kwachiri kuende tikutendere inonzi merry go round tozoona kumberi kwacho kuti zvinofamba sei amurongeri munhu makagara zvinhu zviri pinda mumawere takatarisa unonyaura maufunga kudii apa ngatibatsirani uyo unofanira kutoita zvinhu zvake akazvimirira semaitiro akaita uyu mufuyi hapana chataikontribhuta iye aingoita zvinhu zvake akanyarara taiti tikaenda kuna chiremba instruction yapuwa nachiremba oita ega otishedza zvinhu zvaungana doro rotobikwa tiripo mambo varipo manje uyu abvumisa right ndo zvinoratidza kakuti une zvinhu kupedza muri mogara here tiri ipapo mogara here right pane pamambo paexample nekuti kwanga kuna Goliath naDavid ndakuuya pamapa example yoyo chief isusu vamwe takakurira mhiruko ndakudzoka paexample yenyu ndine 3 years ndiri mukai munomu ndine company ndinofuwa kurana I run something like 18 tippers 7 TOPs and 4 excavators 4 bobcats ndine company kubva pandakauya mushure kupfuuridza baba vaya pabasa pamwe vakauya baba vachikumbira basa 35 years dzavo dzavataura vachikumbira basa kuti ndivape basa ndikavapa basa vakasiya vandivhiringa pabasa pangu ndikavatengera zvinhu zvavaida ndikavapa mushure ndapedza kuvapa zvinhu ndikatanga kurwara ndikauya ndikazotaurwa kuti iwe nyaya iripo ndeyekuti vana vanoroya vari chini vakahwanda asi munhu akahwanda iwe otanga kupusha zvinhu zvababa vako zvibude out wochizoenda kune uyu ndo patakazotaurwa kuti gomo guru hamurigoni gomo remutaro saka zvamuri kuita zvingatitasi kutoti ndofunga kuti munhu angatipupurira ndiava kuti nyaya izosvika pakuuya kunoka munofanira kuti muweye pivot kuti yakambobvepi kusvika panapa pairi nhasi yakatadzika sei uku pamunhu 1 pakesi 1 kutotadzika yakutotadzika ka chekuita hapana zvitomubate saka mukona remu rokuti munhu anoramba pane zvaanoziva mukombetwe izvezve mukona mudhara zvari kuita ani mazoita nyaya maraitsi kuti ndine maraitsi worship nini akatongwara mudharo ukada kutora imwe certain direction ka iwo akatongwarisa and utoritsonzika anoita zvinhu akalculate anditi hapana zvamugona kumuita you cannot force directly but you can force him indirectly zvota zvokuti anogona kakagarapo ka munhu aine kapu yezviyo utosvika kuti mubata utomisa zvikunwa mukapu njera yabatwa nditi zvikureverera zvezvezvi wedzinza wese anybody anogona